Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu. Ndichaverenga patakasiyira muchitsauko 29. Makuru ese atapiwa nemhondi atiratidza panembwa. Handioni sekudaro ini, handei kubulawayo, akadaro Andre. Kubulawayo, hongu, zvataida zvose tazviwana. Nyaya iyi yapera, hauoni here? Chitsauko 30. Andre naLeboang vakaburuka muchikomo vachibva vasunungura John ndokumuudza kuti vakanga vamuregerera. Usaudze kana ani zvake kuti tiri vanani, wazvinzwa? Akadaro Andre. Hongu, maita henyu basa, ndinokumbira mundiregerere. Usazviite zvekare. Iwe chaunofanira kuita from now on kushanda nesu. Uchaita zvese zvatichakuudza. Ukasadaro, jeri rauchapinda rakaoma. Hatikuendesi kukami. Tinokwanisa kuchikurubi kuuya kwakaiswa mufundisi uye kubata madzimai akawanda chibharu. Nechiso chako ichi chinenge chemusikana anosviko kuita pati. Kwete musatye. Ndichaita zvose zvamuchanditaurira. Vana Andre vakatyara motokari dzavo vachibva vasiya John pamahofisi eMatombo National Park. Vati fambei, Leboang akamisa motokari yake panzvimbo yaive nebotirekwa. Andre akazviona ari mberi, akamisa motokari yake ndokuburuka. Panzvimbo iyi paive nemukwidza zvekuti motokari dzainanaira kana dzosvikapo. Akafamba Andre achienda kwaive nemotokari yaLeboang, iya yemhondi. Akasvikawana Leboang aburuka. Muruoko Leboang aiva akabata bhomba. Chimbambaira chiya chaive chabviswa pasi pemotokari yaAndre. Ko chimbambaira icho wachiwanepi? Akabvunza Andre arohwa nehana. Handina kuchisa pasi pedombo riya, ndakunyepera pai. Leboang akapindura. Ko wanyeperei? Shamwari, ini ndiri mupurisa, kwete mupurisa wese wese, asi agent, one of the best agents muAfrica. Muhana yangu umu hamuna chinonzi tsitsi. Akadaro Leboang achisa chimbambaira chiya motokari yemhondi. Motokari yakanga yatendeudzwa yakatarisa mawere aive kumhiri kwemugwagwa. Ko chii chawava kuita? Akabvunza Andre achichamusika. Leboang akasimudza handbrake achibva asunda motokari yemhondi. Motokari yakadzika pamawere ichibva yaputikapo yakasvika pasi. Unopenga here iwe? Akadanidzira Andre. Mhondi dzinofanira kufa shamwari, handei. Iwe, imedha yawaitaka iyi? No, haisi medha. These people vaida kutiuraya, remember. Ndatoshaya kuziva kuti John wamusunungurirei. That bastard deserve the same treatment. Andre akanyarara zvake ndokudzokera kumotokari yake. Vaviri vakapinda, Andre ndokutyaira anyerere. Zvaive zvaitwa naLeboang zvakanga zvamushamisa. Umhondi haupedzwi neumhondi. Andre akazorangarira kuti nayewo aimbova aite zvakada kufanana neizvi mubasa rake. Matombo emumatombo anoshandiswa pakuvakwa dzimba nezvimwe zvakadaro. Mubulawayo munotengeswa mishini nezvimwe zvinoshandiswa pakutsemurwa kwematombo pachigadzirwa kwari iya inoshandiswa pakugadzira concrete. Ana Andre vakasvika mubulawayo vakatenga madynamite, sando dziya dzinonzi ma4 pounds, machisel, foshoro nepiki. Zvatiri kuda kuita zvinoda usiku, saka ngatimbotenderera tichiona Bulawayo. Handiti huizivi? Akadaro Andre achiseka. Ndinoiziva zvisingaiti shamwari. Nhema dzako zvechokwadi. Bulawayo ndiro dhorobha repiri pakukura munyika yeZimbabwe. Dhorobha iri rakatanga kugarwa mugore ra1840. Zvinonzi kare Lobengula akarwisa kuti agare chigaro chababa wake Mzilikazi. Kune vamwe vaiti aisafanira kuva mambo nokudaro vakaedza kumuuraya. Lobengula akabva atumidza nzvimbo iyi zita rekuti Bulawayo, achiedza kuti ndimo maida kuurawa mwana wamambo. Andre naLeboang vakapedza nguva vachitenderera nedhorobha vachiona misha yemo. Vakashanyira musha weMganwini, zita iri rinoreva kuwanda kwemiti yemupfura munzvimbo iyi. Vakaenda kuEntumbani kunova kwakavigwa Mzilikazi. Kufamona vakasvikako. Famona aiva mwanasikana waLobengula. Famona zvinoreva kuti ruchiva ifa muchishona. Vakashanyirazve Gwabalanda. Gwabalanda mate aiva mukuru muumambo hwaLobengula. Musha weIntini vakapinda. Mzilikazi achibva kuSouth Africa nemhuri yake yekwaKumalo vakafamba nemhuri inonzi Mhlanga. Iyi mhuri ndiyo inodaidzwa nechidau chekuti Ntini. Vakashanyirazve Luveve.
Luvhevhe aiva mukuru muumambo hwaLobhengula. Vakaonazve mavutweni. Mavutweni zvinoreva kuti mauto. Musha umu maive nedzimba dzemabhachura. Vanhu ava vainemerwa vachinzi mauto. Kare kare kwaiva nekamwe kaharawa kainzi Mr. Fallon. Kaharawa aka kaifamba netsvimbo kachiti ko pasi. Vemunzvimbo yaigara kaharawa aka vakabva vaitumidza nzvimbo iyi nezita rekuti Makokova. Ana Andre vakashanyirawo nzvimbo iyi. Vakapinda muMalindlela. Malindlela aive mai vaFaluta avo vakanga vari mai vaLobhengula. Vakapfuura nemumachovana. Machovana ndiyo aive baba vaMzilikazi. Vakaonazve Njuve naNguo yenja. Mazita maviri aya aiva mazita evana vaLobhengula. Varume vaviri vakashanyira musha weNketa. Musha umu ndimo makasarudzwa vanhu naLobhengula. Ukuketa kusarudza. Lobhengula akapatanula vechiNdebele mumapato matatu. Rekutanga rainzi Zanzi, kureva kuti vanhu vakabva kuzasi kuSouth Africa. Repiri rainzi Enhla kana kuti Mwele. Ava vanhu vaisanganisira maSwati neMapedi neMasoto vaigarisana neMandebele ekutanga munzvimbo inonzi Mahlahlandlela. Chikwata chekupedzisira chinonzi Hole. Ava ndiwo Mashona neMakalanga akagarisana neMandebele. Lobhengula aiti ari kugona achiita izvi asingazive kuti aitopatsanura vanhu vake zvinova zvaisadiwa nababa vake. Vakapfuura nemuNkulumane. Uyu ndiye mwanakomana waMzilikazi ainzi nevazhinji ndiye anofanira kuva mambo kwete Lobhengula. Vakapedzisira kushanyira musha weChabalala. Chabalala chidawo chamai vaLobhengula avo vakanga vari verudzi rwechiSwati. Pavakapedza kushanyira nzvimbo dzese idzi, zuva rakanga ratovira. Vakatsvaga zvekudya vachibva vananga kuMatobo. Vakasvika pachikomo chiya chine Guvara Roads nguva dzadarika awa re10 usiku. Vakaburuka vachibva vatakura misengwa yavo kamwe chete. Vakawana pava nemumwe muchengeti uyo akavaudza kuti vakanga vasabvumirwe kupinda sezvo nguva dzakanga dzaenda. Murume uyu akazotonhorerwa asungwa mbira dzakondo nemakavi achibva akandwa mumba iya yaiva pamusoro pemalindadzimu. Vana Andre vakaenda paGuvara Roads ndokuisa zvinhu zvavo pasi. Vakapfeka magurovhosi kuitira kuti vasasiye minwe. Varume ava vakashandisa sando nemachizera kuchera tumakomba paye pakanga pambocherwa nemhondi. Vakapedza vakaisa madynamite ndokumatungidza. Vaviri ava vakahwanda seri kwemazitombo. Mahora aya akaputika ndokupwanya dombo rakanga rakavhariswa gomba raive racherwa nemhondi. Vakaisazve mamwe mahora vachibva vamaputitsa. Vakaita izvi kakawanda kusvikira vavhura gomba riya. Munzvimbo yeMatobo mahora anoputika siku nesikati, vanhu vachitsvaga zvicherwa, vamwe vachigadzira matombo ekuvakisa. Nokudaro vana Andre vakaziva kuti hapana aizoziva kuti vaiparadza nzvimbo yakazororera Cecil John Rhodes. Saka wati pane chimwe chakaiswa nemhondi besides mutumbi wembwa? Akabvunza Lebohang. Hongu, ungati vanhu vangapedze nguva yavo vachiviga imbwa. Saka uri kuti chii chirimo? Handizive ini. Ndizvo zvatinofanira kutsvaga. Akadaro Andre achipinda mugomba raveve vavhura. Gomba iri raive rakadzika mita yose rakapamhama zvimwe chete. Andre akanyatsobvisa tutombo twese kusvikira madziro nepasi pegomba zvave kunyatsooneka. Vaviri ava vakashandisa matochi makuru kunyatsoona. Vakatsvaka pakanyorwa mugomba ndokupashaya. Vaneta nekutsvaga. Andre ane zvaakaona achibva ati, "Yes, I knew it." Chii zvechawaona? Akabvunza Lebohang. Tarisa apa, pane dombo rakanamiswa. Lebohang akanyatsotarisa achibva ashama muromo. Kumadziro kwegomba kudivi kune rinda raRhodes kwaive nedombo raive rakanamiswa pairatidza kuti pakambenge pakavhurwa. Varume vaviri vakadzungudza musoro vachishaya kuziva kuti vemuseums vakanga vasina kuona zvakadai sei. Vakachira zvinyoronyoro nechizeu padombo iri raive rakavhariswa vachibva vakwanisa kuribvisa. Buri rakavhurika raikwana mapendekete emunhu. Andre akatora tochi ndokutendeka muburi riya. Akaisa ruoko achibva azvomura kadhibhokisi raivemo. Uchenjere kuvhumura mapfupa asisi ushamwani, akadaro Lebohang achiseka. Iwe rega kudaro.
Munhu uyu hanzi aityisa achararama. Just imagine kutyisa kunoita chipoko chake. Andrea akaseka nayewo. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe akatombosetsa vanhu vaive pamusangano nenyaya yechipoko chaRhodes. Zvinonzi akati chipoko chaRhodes chaisada AK-47 asi kutoti machine gun chaiyo, sezvo murume uyu aiva neuhipi husingatsananguriki. Andrea akaburitsa bhokisi riya pamusoro ndokubva abuda nayewo. Unoziva sei? Pamwe bhokisi iri rakaiswa pakavigwa Rhodes, Lebohang akadaro. Aiwa, hazviiti. Murume uyu ava nemakore anodarika 110 avigwa, saka kadhibhokisi ringadai rakapera nemujuru. Plus kadhibhokisi rakanzi Omo. Omo handifungi kuti yakanga yavapo mugore ra1902 rakavigwa Rhodes, akadaro Lebohang, akadaro Andre. Ndapanzwisisa. Ngationei kuti munei mubhokisi iri. Zvinyoronyoro vaviri ava vakavhura bhokisi riya. Vakarohwa nehana vachiona zvaivemo. Mubhokisi iri maive nemabhotoro aive neyainge mvura. Pasi pebhokisi paive pakanyorwa kunzi C3 Year 5 Notice 3 Observe 9. Varume vakashaya kuziva kuti chaive chii chiri mumabhotoro aya aive 16. Imvura here iri umu? Lebohang akabvunza. Inoita semvura, asi ndiani angapedze nguva yake achisa mvura muguva raRhodes, akapindura Andre. Pamwe aida kuti Sisiwo apote achimwa mvura. Kwete, Sisiwo anonzi aimwa zvingopisa chete. Pakaipa, akadaro Lebohang, achidzosera mabhotoro ayo mubhokisi. Apedza akarivhara zvakanaka achibva ati, ngatibvei pano, infact ngatibude munzvimbo ino. Nzvimbo ino yave kupisa. Ichokwadi ichocho. I think tawana zvatanga tichida. Ngatibvei tisati tawanikwa nemapurisa. Andrea akatora bhokisi raive rine mabhotoro aye achibva adzika naro. Lebohang akatevera nezvavaive vashandisa pakuchera gomba. Akazvikozvisa motokari achibva adzokera kunotora zvaive zvasara. Andrea akasimudza motokari vachibva vamedza mitunhu vachisiya muchengeti wepaguva raRhodes achibowa. Varume ava vakapedza usiku hwese vachifamba. Vaive vatenderana kuti vaifanira kuenda kunzvimbo iri kuresa nemaguta eBulawayo neHarare. Vaida kuziva kuti chii chaizvo chaive mumabhotoro avainge vawana. Vakazokaruka vaive muguta reKadoma. Andrea akapfuura panonzi paflyover usati wapinda mudhorobha, achibva atora mugwagwa wekuruboshwe achinanga kumusha weRimuka. Akapfuura panzvimbo inogadzirwa zvakasiyana-siyana ndokupfuura pachiteshi chemabhazi ekumamisha. Akapfuura pakabhepita nepahofisi yemunicipality achibva atora mugwagwa wekuruboshwe. Nepamusana pebasa rake, Andrea aiziva nzvimbo dzakawanda. Zuva rakasara robuda pave pahotera inonzi Kumbowedza. Hotera iyi haimboita zvakawanda. Unogona chagore rese usina kutsvagwa kapuwana. Imbori hotera ine musoro here. Vakapiwa kamuri ravo mushure mekunge vabvisa mari yekuti iri pocket money mwana anotoiramba. Vakagadzika bhokisi riya raive nemabhotoro pamusoro pemubhedha vachibva vagara pasi. C3 Year 5 Notice 3 Observe 9. Ndiwe chibaba checryptography. Hero basa, akadaro Lebohang. Imbozamawo shamwari. Iyi inenge yakaoma. Andrea akapindura. C3 Year I think inumber iyi. Maybe 3539. Kana kuti series sequence I mean. What is the difference anyway? Akabvunza Lebohang. Zvawaiti unogona mesi 1. Hongu, ndinogona, asi zvimwe handizvizive. Hausi wega usingagone izvi ufunge. Sequence muchirungu chekuAmerica kana kuti progression muchirungu chekuBritain. Ilist yemanhamba anosanduka zvichitevera pattern. Series inhamba musequence. Series manhamba emusequence anenge aedwa pamwe chete. Ndanga ndatozvikangana wena. Saka apo iseries here. Maybe 3539. Asi handioni pattern apa. Kwete, hakuna sequence yakadai yandoziva. Uyezve hakuna nhamba ine mbiri yakadai yandakambosangana nayo. Andrea akadaro. Andrea akakwenya chirebvu nemusoro achibva ati, iwe, I think mvura iri mumabhotoro umu ichemical or something. Kana wakaita chemistry, unoziva kuti chemical inogona kunyorwa semavara akasangana nemanhamba. Mvura, for example, inonzi H2O. I think code iyo ichemical formula yechemical yemabhodhoro aya. Kuti kudaro, unenge uri kurevesa
Miraton. Leboang akavhura bhokisi iyi ndokubvisa mabhotoro aive mukati, achibva atora bepa nechinyoreso ndokunyora zvaive zvakanyorwa pasi. Akanyora kuti C3 year 5 notice 3 observe 9. Saka ifomula ipi iyi? Zviri pachena shamwari. Apo pakati C3H5N3O9. C ndicarbon, H ndihydrogen, N ndinitrogen, O ndioxygen. Andrea akadaro achinyemwerera akatarisa panhare. Muchinda iwe, handigoni kutsanangura njere dzako. Tapedza nyaya apa. Changosara kuziva kuti chemical iyi inombova chii chaizvo. After that, tovingira mhondi. Nhare yandawana motokari yemhondi iyi ichatiudza kuti vamwe vanhu. Aiwa, tashanda basa tapedza apa shamwari. Nhare vakanga vatsvaga imwe iri nani yaenda pamhepo. Andrea akavhura Google achibva anyora kuti C3H5N3O9. Akabaya pakanzi search achibva amirira. Zvakazobuda zvakavarovesa vaviri ava nehana. What the hell? Akakanuka Andrea achisimuka. Akafamba-famba nemba yose, akabata musoro, zvichimunetsa kuti agamuchire zvakanga zvaonekwa panhare. Paakatarisa kuna Leboang, akaita seaona chipoko. Leboang aiva akamunongedza nepfuti. Andrea akati pamwe, Leboang aitamba achibva aseka achiti, ko ndeipi? Ndeipi? Pfugama unamati munamato wokupedzisira. Thank you wagona basa rako, asi pano ndipo paperera upenyu hwako. Thanks wandibatsira. Akadaro Leboang akabata pfuti yaive nesalenza kumberi. Andrea akaziva kuti pfuti iyi yaive yawanikwa mumotokari yemhondi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 30. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 31 muchikamu chinotevera. Ndatenda.